My Juju. My Juju. My Juju ndini. Diani? Baba Juju. Urisewa gara panze papa ukuva kupi this time. Vhura mani baby. Ikuva itodzidza kuti mejuju kana ndiwe kusakwana here kumatiri kunokuve kwanoa chinditi mejuju wangu ari kupi. Baby vhura mani. Ndibvirapo. My Juju man. My Juju vhura mani. Kana kuti mejuju kudiwa ari munonetsa murindwa dzevanhu stupid. Kunditadza kurara mwana ndichifunga kuti munhu ari kupi this time munhu ari wozove mejuju ndivhurira. Unavhurira kupi kwaoda kupinda? Baby vhura ndokuudza. Ongoripi saurari papo. Ndotuza wangu kuti kwangoriko kwangochitei. Ndakasungwa vhura ndokuudza. Kusungwa kwekudii? Vanhu munonetsa straight. Vhura kanti. Unavhurira kupi? Taura kuti wangori kupi? Baby ndakasungwa vhura wona. Wakasunga kupi? Baby unoti manext door angu. Ungori uniwe. Ye? Ko uni ndozosungwa dzege. Munhu anorara asipo oda kuuya makusensena naye kuti chichi. Baby calm down. Hausi kupinda manje usinotaura zvine musoro. Bona anesota abuda vana vakomana. Watotanga mastatement unonetsa. Andizunyepa. Kubuda nevakomana kuti chi? Takaenda kaunorowa shop-dambu then takabatwa. Taurira pasi nyako yeshop-dambu because ndakambokutsiura. Handidziona wangwashedza wangana ndokudza. Naitezera kuti wakarara kupi? Because ndine hasha dzekuti warara usipo saka usandizondikawo voice rangu. Sachi takatiza vamwe tikataenda far. Maenda far kupi? Zvaizvokuti anowana taifungidza kuti vamwe vabato vachauya vachiratidza kuti togara kupi staff. Wangobatwa nemapurisa. Chaisi takatiza Junior chimbomira pesa nyaya yako. Ndakakudza kanga ni murume wangu kuti nyaya dzemashop-dambu siyana inadzo. Unosunga ukavharwa mujeri kana ukaurayiwa kuno munourayiwa. Mwana antasei? Baby, handiri kutozama kutsvagira mimi nemwana. Utsvagika uchiita shop-dambu. Woni izvezvi pamasvika. Baby, sasashedzera. Ndinoda kuti vanhu vazvinzwe. Mwarika. Ndanetsenyu nevanhu vanoita zvemashop-dambu. Auchazviita ukapromisa kuti auchazviita vanhu. Ndakakutwa nepfuti, ndasanambokutwa nepfuti. Mwari wangu. Wakatopotswa nepfuti. Kakanaka zvako asi murume wangu. But zvakanaka dedi but you see vona ungotoriskisa life yako nekuda kweuyu. Ndakatama. Ngona ungaite seuri murume kuto but ndokuti baba ndikasadaidai. Munopesana kuenda kumanext door futi takuzokona ina nababa ningi. Ichiziye mashopu ekupinda kwacho. Batapa nakumbo chila for now. Mazi tinoita sei ukachila? Handiti ngoenda muna shoprite. Muna yapepu hamuna magadhi anongango. Atambasa dedi. But zveshop-dambu zvinokukwadzisai murume wangu. Zvinozvida. Hakuna mabasa baby tingangoita sei. Isai mubhegi. Zvakaoma musungu. Mune zvimwe zvinosasi zvisina kuratidza. Unozviona mukati. Ndizviti dzauye mwanangu. Wakarara.